Panguva ino aiwa vanhu vonyasa kuti aiwa general vari under high security surveillance. Apa tonoti mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiwa anoenda kunyika yeNamibia uko kwamuri kuziva kuti aiwa kune inaugural yethe 35th inauguration aiwa yathe new president elect aiwa Netumbo Nainde Ndaitwa aiwa wamunoziva kuti aiwa akawina maelections nyangwe zvazvo zvine mamwe mastories behind. Sanapinda mashoko panapa akubuda panapa tiona general vaisara vai the acting president, but for my hours not about subscribe or like out on the bell icon. Tipinda panapa paendo official communication vakomana information vana Nick Mangwana totanga taona post ya Majara Jason Mdanyira chiti unfaced President Chiwenga today with Mugabezi brief case career in the airport today. Chiwenga is the president of Zimbabwe. Mnangagwa was in Namibia for hours. As usual, Mnangagwa's agents and his few personal military personnel have put heavy surveillance on Chiwenga. Tona paendo Nick Mangwana mudaitoro achiti His Excellency President Emmerson Mnangagwa has left for Windhoek, Namibia. President Mnangagwa will be attending the inauguration of Namibia's president-elect Dr. Netumbo Nandi Ndaitwa and the country's 35th independence anniversary celebrations. Domash panobuda nyoro panapa nokumana vana Nick Mangwana na Majara Joseph chiti aiwa, even though we know kuti aiwa general ndo wasara vakabata matomu, but pane high security surveillance nokumana military vanenge vatumwa kuti aiwa varambe vakamudzokora vakamutarisa kuona kuti aiwa hapana chaanoita here nokuda kwemacause ari kuonekwa panguva ino kuti aiwa the country is unstable, anything can happen. People they are fearing kuti aiwa any power transition can happen anytime. Tuze mafunguro enyu munotudi pamusoro pechitiko ichi. Pinako message medu tuze mafunguro enyu, so subscribe or like, on the bell icon.